Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvizotsara ndezvechokwadi. Zvinenge dzara zvisinge zvechokwadi. Machabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari aribatsira. Mwari aribatsira. Pamusoro imambo, pamusoro idare rese riri pano. Inini ndauyawo panapa nenyaya yewana wangu. Murume wangu akafa 2008. Ndikasara newana wangu 6. Ndasara newana 6. Wana wangu 4 hawana wana. Pa4 wacho 3 wacho unotombororwa. Loti akaenda kanogara kana 2 months odzokera. Oenda kugara kana 1 month odzokera. Ndoda kutaurira baba munini. Baba munini muri kuzviona zvikuita wana izvi. Wanotaura kuti ini handifambi ba. Kana kuti mama anokupindura mhende kuti chabadaidza wana mukoma wangu anaiko na baba munini. Niwo kwa baba mukuru wawo. Asi iwo avo baba munini ndo muridzi wenyu. Ndiwo muningini wa murume wangu. Saka inini handizivo dare mungandibatsirawo sei. Ndozvendaya kuti mundibatsirewo. Alright, okay, great. Bambo. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera ramambo mutasa. Zvese zviri ndezvechokwadi. Zvese zvichandaura ndezvechokwadi. Machabatwa nemhosva. Kanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari aribatsirawo. Mwari awo mubatsiri wangu. Pamusoro imambo nedare rese riri pano. Ini ndauya kuti ndidini ndidaire zvataura nemaiguru wangu. Wakafa mukoma wangu. Makore wakafa ndiwo acho wataura. Wafa mukoma wangu takagara. Tagara kwakazongobudawo nyaya dzaingonetsa mumusha. Wataura nyaya idzodzi dzabuda kudaro. Ini ndakazoendeko kumba kwawo. Tochidini tochitsvaya kuzwa kuti chii chiri kunetsa. Obva wataura kuti mune nyaya dziri kunetsa dzakadai. Tobva tati toita sei? Zvechokwadi takadini takafamba. Zvawataura hawo kuti hatina kufamba kana kuti ndakaramba. Wati nyepei. Takafamba. Kwese kwaidiwa kuenda takaenda. Taenda kudaro izvo. Pane zvakagadzirika. Wana wamwe wanga wasina wana. Kuno umwe akazotoroorwa akaita mwana. Pane umwe mukomana wafuti pane mukomana 1 mumba macho imomo. Mukomana uyu takadini takafamba futi naye. Paripo pendaitofamba naye ndegawo ini. Mai wasingazivi nokuti mai waiti hanzi kutanga waiti wana awo handi rudzi rwangu. Rudzi rwekwani rwekwazvowe. Saka waipuwa tete. Tete ndiwo waifamba newana. Wafamba newana awa. Pane nyaya dzaingobudawo dzaingopedzera ikoko. Asi so far kufamba takafamba. Ndoda kukanzura pekuti mai vari kuti zvanzi handifambi. Takatofamba kwakawandisa. Ndo mutauro wendingaita in short. Right, it's okay. Kana mati muri kufamba tapazwa. But still kufamba kwamuri kana dambudziko risiri kupera. Hapana chamuri kufambira. Pamuri kufamba muri dambudziko chii? Because nyaya iripo ndekuti mai wari kutaura kuti wana hawasi kuroorwa. Handizvo? Wana hawasi kuroorwa, hawana wana. Ende wanenge waroorwa hawagari wari kudzoswa. Saka zvazvinoreva isu tiri kuchiwanuka zvinongotaura kuti wana wese wakadziwa wanhu. Wakapiwa wanhu. One ma spiritual husbands. One ma spiritual husbands, and ma spiritual husbands anouya papi? Anouya pekuti imi mumusha mune muruziya zvamakaita. Makauraya majaha, makauraya wanhu, wanga usati wane wakadzi, vamawapa wakadzi mumusha. Ndosaka unosikaroorwa. Kana wakauraiwa. Kana no izwai ndoda kubatsira chete zvinokonzeresa kuti sei wana wasaroorwe. Yesu wamweni kwasaroorwa nenyaya yebehavior dzawo. Kana wachingoti wese wauya wauroorwizvo. Yesus. Asi kana mai ari kutarisawo zvakaona kuti mwana uyu wari kudaiwo asi zviri kuramba. Pane zviri kudini? Kana kuti wapromiswa kuti uroorwa muna December, wozwa kuti anozazofunga January sekuru hapana, wozwa April sekuru wamboflya, May uzosvika tsvatsara. It means pane something chiripo chiri kuvhara chinoda kugadziriswa. Saka mai ava she is not wrong. Kana wari kuti baba ndo zviripo, responsibility ndeyenyu, dzinza nderenyu. Haakwanisi kufamba newana wenyu ukazouya, because wana zouya ndimi. Wenyu wana wakaroorwa here? Handina mwana acharoorwa. Wadiki? Ndino wakomana
vakomana iPhone vasikana vachiri kuenda kuchikora. Wasora hamsati masangana dambudziko racho. Hamsati masangana naro. Mira, hamsati masangana naro. Richauya. Riri kuuya. As long as iwewe mudhara iwe nemukuru nemudhara uyu muri mukomba nemunin'ina, don't rule that one out. Richauya. Saka nyaya iripo ndeyekuti uchine nguva yekugadzirisa chii. Gadzirisai maproblems kana paine vanhu vachiri willing kuti gadzirise chii problem. Kana paine zvamunoziva mubatsirwa nezvamunodii zvamunoziva. Kana musingazivi motsvaga kubatsirwa nevanodii vanokubatsirai. Because you cannot have a family inoita mbiri yekuti hairoorwi. Wakomana vacho havarori. Why? Kuita mhuri inozikanwa kuti iyi hairoorwi. Ende wakomana vacho havarori. Angoroorwa anodzoka. Chiwanhu chatotava pamwe chinowadzosa munoziva kuti inyaya ichi. Chinowadzosa inyaya yekuti time yada kupinda mubedroom nemurume wamuroora. Handiti? Kabambo kamakapa mwana kane karipo kaita kuti haupindi baba, this is my property. Handiti? Kana kuti zvinoitika ndezvokuti unoona kuti wapinda mubedroom imomo mwana anoshaya interest nekuda murume. Wakambozwa kuti munhu anondida sireki pafoni, kutsvana nemukadzi pafoni so. Unobva kuti dai watoya kunoshamwari izvozvi zvichibva tatopinda izvozvi zvatika. But the moment yavanongosangana kudai, po paita rima pakati. Mafeelings ese yatodini atopera. Chinokonzeresa izvo ichi kabambo kari apa ndo kanokonzeresa izvozvo. Handizvo? Kana kuti unonzwa mwana ari kuti makuseni ese kana kuti chi ndinomuka mwiri wangu uri weak. Ndichirakidza kuti ndakarara nemurume. Asi handina kana murume wendakadii wandakarara naye. Kabambo kanenge kapedza basa. Because wakomana icho hatunete. Kanokwanisa kurowa vasikana mushaimu 6, 7 pazuva. Nemasikati tea time nelunch tunorowa hatunete. Ndoidiwe basa racho. Asi zvatusingadi tunhu turi very jealous. Unonzwa? Tunhu turi very jealous. Hatudi kuona umwe murume padhuze richii nemukadzi wake wakapiwa. Isaidha kanouraya chii murume iyeyo. Kana kuti kanokonzeresa kuti marriage yo iite sei ibreke. I'm just telling you kuti muone chii muzive kuti chinokonzeresa chii. Handizvo? Mwana anokwanisa kunge akafunda. Haindiyo situation yekutanga bamai. Tine vamwe wakauya pana pafamily nemalecturer about 3 malecturer. Umwe wacho atori kuAfghanistan, umwe ari kupi, umwe ari kupi. Asi wakauya tikavabatsira. Handizvo? Hapana akaroorwa kana wani, umwe akaroorwa umwe mwana wake wada. Hapana. Asi malecturer, madoctor, machii wese, but ane murume hapadini? Hapana. Kusvika wazobvuma kuti we feel kuti pane something chisiri chii chisimgori right. Warume wakadini kaunoita kuzwa kuti mukadzi uyo ndidhokta. Nyangwe akashata zvakadini akangozi ndidhokta. Warume vanototsvaka kuti ndiende ipo ndigye ipo papa. Asi ukaona mafundiro akaita vanhu iwa wese, asi urumboenda kofemedza padhuze kudai. Hapana. It means munhu iye anenge akasvipiswa kune the outside world. Kuti iwe hauoni kunaka kwake, unongoona chinhu chakachinho. Handizvo? Zvinhu zvinenge zviripo mamo zvinoda kusolvwa, but zvinoda imi commitment yenyu sani sababa kuti organizai mhuri iyi. Handiti muite zvinokwanisa kuita kuti mubatsirike. Wana waroorwewa. Mbuya warudawo wakwasha. Zvinorwadza sei kufa uine wana wabva zera 7. Asina usina mubata kana mwana muzukuru kana 1 kana kumbonawo mukwamba mubvisirawo apo mafukidza dumbu kana 1. Zvinorwadza. Handizvo? Gadzirisai zviro zvikubatsirwa nambuya, batsiranai nambuya. Nguva muchiri nayo. Kwese kwamakafamba zvakadii? Zvakaramba. Handiti? Saka munofanira kutoya zvimwe kusvika zvadii? Zvanaka. Kana muri free mangwana uyai pano. Monday. Chitoye pano. Monday chitoye titozvitange musi Monday pano vanonga vatori pano vatinenge vachitobatsira vamwe. Saka umwe warubatsirwa munhu wese isi Monday. Uyai Monday. Mwa tomutoya kubatsirwa ika. Zvaramba tokuisai futi pamwe, toisa futi pamwe. Chatikudawo wakwasha. Tikudawo waroora. Tikuda kuti aenda kwaanogara nemurume ngaagare kuchii? Warume. Kana paine chiripo chinoda kugadziriswa mumusha choita sei? Chogadziriswa. Imi bambo
Muruti wangu achiri kuskuru wasati wakurora kana kurorwa. Ayo, delayed match baba. Muruti andura, atutoda kubatsirana hedu. Delayed chi? Muruti baba. Dai mai aine utsinyu. Aingopota wakadai. Wobvaenda kuzvibvisa mumuri make. Uvangu sisanudzira kwenyu because hakuna kumwe kwazvinoenda kunze kuti munhu ane ropa remumuri make nayo ndimi chete. Anokusanudzira kupi? Kwenyu. Asi mai hawana mweya wakadi wakashata. Uri kuti baba munini ngatigadzire chinhu chibude pai mumusha. Problem ngaigadziriswe mumusha ipere once and for all. Wanhu vese mugare zvakadii? Zvakanaka. Munozwa baba? Musanetse musinyeperana muri kuzapinda muchechi nechi. Chechi ine nguva yacho, ine zvainogona, zvimwe zvacho chechi haidi haigona. Muruzwa bambo? Unozwa wana chitawa uzi mukana 12 midnight namata 3 AM namata 6 AM namata ukapedza breakfast namata lunch time papa wabva kubasa namata wabva kubasa fura neku cathedral namata wasvika wapedza kudya manheru namata waupenyu hwekunamata asi you are not solving the problem. You are just protecting yourself from the problem. Musi wausinganamati chadini chauya andizo munozarira ende kumachechi aya tinofamba tichitendera dayo ukwana kachemereka anoita panozunguya kuti ngatinamati iwe unonamata munamato wako 5 minutes wobva wadini wobva wapedza panonga wakuvhura dziso hwari chozo panekisi pari kuzii unorwadziwa uchiona munhu ari kuzvipondera pawo why me god why me andizo because dambudziko rake munhu yo rakadini rakakura asi harina solution. Mazuva ano kumapostori kwamarange takanzwa marange naSt Nimrod. Mapostori kana pene zvekunetsa endai mopedze zvekupi zvekunyika modzoka kuchechi. Kune zvimwe zvekunyika zvatisingakwanisi kupedza mupi muno muchechi. Muri kunzwa? Saka pano padare pana mapostori aripo nazi matare ese mapostori aripo panapa kugadzisa zvinhu izvozvo. Saka zvinhu zvinogadziswa bambo chibhoyi chiriko chiwanhu chiriko chaicho choda kuchiteedzera chogadziswa zvakadii zvakanaka. Musemande mbuya bambo uyai mande 8 o'clock mufaranga mapanapa mototry kutotangira ipapo toenda kumberi. Right, thank you. Next case. Wasikana wacho uyai nawo wari available. Right, next case.